Tamira pamberi pedera mambo mutasa. Tamira pamberi mambo mutasa. Zviyezo chandi zvechokwadi. Zvese zvichataura ndezvechokwadi. Tikanyepa ticharaswa nemhosva. Tikanyepa ticharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wedu. Mwari ari mubatsiri wedu. Tsanangura. Makangana Zambia ringi. Ndisu Changamire nedare takauya nevanhu awa vari mazita vari pamapepa wakagara zvisiri pamutemo mission farm yeNyakatsapa United Methodist Church. Right, kana muchiti wakagara zvisiri pamutemo muruti kuzongoerekana toona vanhu vakuwaka zvisiri pamutemo, wamwe tichibvunzana, wamwe hatimbotosviki waripo tichiwashaiwa. Saka tati rekai tiuyewo kwaChangamire tibatsirwe. wari kuiswa nani mumisheni macho? Kuzongoona vanhu vapo. Aiwa, ndizvo ndobvunza. Ndati kana muruti inyi nzvimbo yemisheni wari kuiswa nani mumisheni? Wamwe vanotaurawo mazita iwawo wakaisa, wamwe ngevasingatombo. Aiwa, mbuya, kana mauya kudare kunoka, kana muine mazita emuinawo munotaura kuti ningi naningi naningi kuti tione pekutangira kuti tichibvunza kuti iwe une simba rei rekubva kupi rekuisa vanhu mumisheni tochizwa kuti yozvidhifenda. Vano vamwe vanoti takaiswa naSabhuku Nyakatsapa, wamwe wakati takaiswa na unozi Emmanuel ani neMaunga, wamwe wakati futi wamwe vanondogarawo kundouya tizondoona vanhu vatowaka timboziva vanototi takauyawo. Hakuna munhu akadaro. Vanozviita. Umwe unoti ndakapuwa nasekuru wangu, umwe akati ndakapuwa namuzukuru. Awa wese awa ndiwo awa. Nyakatsapa iri mubhuku rani? Tine madzisabhuku wa4. Kuna chimuriwo? Asori mhandu? Ehe. Nyakatsapa? Mhandu ndiye Nyakatsapa. Kudzunga. Makunike neMaunga. NaneMaunga? Makunike ndo ari kupi masabhuku acho? Sabhuku makunike ngeupi mbuya? Mbuya? Masabhuku izino vanhu vakambofunda muNyakatsapa. Sabhuku mwana wataura pandi muna umuziva ba. Sabhuku makunike asati agadzikwa hake basi uripo. Natotaura izvo. No, it's okay. Tanduda umwe ndiani sabhuku aro? Uyu ndimhandu. Umwe ndiani akamira? Kudzunga uya? Asipo ndiani ndimakunike? NeMaunga uripo. Makunike unopinda Methodist? Saka hapo se iyo iri nyaya yeMethodist. Andofunga zvinhu zvake zvese zvanatsa kugadziriswa zvakanaka. Kana mbari kuda Kana matotaura zita rake kuti makunike anofanira kunge aripo. Ndofunga takaisa zita rawo kune munyori tichiwapa nenhamba dzawo kuti wadaidzwa. Saka ndisu akadaidzwa makunike. Nhamba dzamakunike dzadavhisa dzakafunwa ndadzikwa dzikadaiwa naSabhuku dzimwe dzaenda pana Sabhuku dzimwe. Basabhuku neMaunga angari papima minda hivi. So tipano waSabhuku neMaunga iri blessing up. Ramwe watuma sekuru padi. Natu. Ingata ndimumirire nako. No. Zvakaita kandasvika panyaya dzakadai. Munhu anofanira kuzvimirira nyaya dzani dzake. Haisi mari yekuti wozonitambidzirawo. Kuti utaura nechinhu chiri very delicate, chinhu chiri very sensitive. Nyaya yeland inonetsa. Kune mhuri dzakagara dziri kudzimba ivo. Chekutanga, can you clarify to me the ownership structure yemission hiyo?
Kamsoro hii mambo mtasi. Aiwa, mimi Au. amumiri murishe Amiriri method amumiri chechi ba. Chimbo chaizvo ushe, mune base ushe mumire awa ndiwo asungwa kamirira checha. Ndiri chairman we mission. Padare panapa pana chairman we mission fund. Pana ishene maunga. Ava vauya ndo. We chechi ndi awo. Kana maku chechi manje chairman ndimi. Wozi kazonovunza zvaishe manje mozopindura kuti. Ndikadozovunza zvaishe munoti ibachi. Hazviiti, andikamazoona kuti hazviiti. Hazviiti ba. Mai ava pauto wakatokwana kana wapotsa munovabatsira. Yes, munovabatsira. Right. Ndoda kuziva ownership structure. My boundaries. I want my boundaries. I want kana muine any documentation to show map and things like that. Zvinoapprove, zvakaapprove. Because what I know, this is kana iri mission inofanira kunge ine map. Ine map inoratidza maboundary. Yekuti mission inotangira pakati, ichisvika pakati, ichisvika pakati. Anizvo. Ende zvinhu izvozvo zvinofanira kunge zviri approved. Zviine file kumutasa Rural District Council. Ndoda map ine chidindo cheMRDC. Yeah, because that one that's the authentic map. Because it should be registered. Mutasa Rural District Council. Saka Mutasa Rural District Council ndiyo inenge ine machi map yenyu yekuti munotangira apa musvika apa. Because iyi makandidrawira ndeyenyu makadrawira imi. Asi handiyo registered G map. Because registered map inofanira kunge nechidindo cheMutasa Rural District Council. But haipo apango nechidindo cheMethodist Church chete. Saka chekutanga I need to prove the authenticity in this map. And on top of that, when you did this Kalmaketa application you did, that was in 2004.
right moto ne 854.9 hectares ndo map yanduda hivi iri kushowa whether my natural features or my artificial beacons ane numbers anoratidza kuti chechiri kutangira apa yogumira papi apa yogumira papi apa yogumira apa, because when you need the kana mukaita application for a deed, title deed, all that information is necessary, because hamubudi deed haribudi kana risina zvinhu izvozvo. And the deed in English ida futi information yekuti how did you get that land, makapiwa nani. The person akakupa land iyo must consent to chi andizo akakupa land anofana kunga ine in attachment inoiswa papi panapa yekurakidza kuti tisu takadi takapa, because land hamuna kutenga bai, hakuna mission yakatenga land. Zongoro iyi iri apa iyi St. James Mission haina kutengwa bai, asi yakapiwa ku Anglican Church namambo ndorikanda. St. Augustine's yakapiwa futi nani namambo ndorikanda. Bonda ikapiwa futi nani, muri kuona zvanduta kuti all missions dzakapiwa namambo Mutasa. Asi mambo Mutasa pese pakapa pana ishe aripo pachi panzvimbo iyoyo, ane masabhuku ari panzvimbo iyoyo. Saka pane pachida kuti pazikane kuti sabhuku anga aripo nguva yacho ndiani when this was done. Poita attachment, because you cannot be given hamukwanisi kupiwa title deed ka yeland yamusudzwa kuti yakatangira papi ichiperera papi. Ende munhu anokurakidza boundary, the traditional boundary ndisabhuku kana ishe namambo. Izvozvo mai manje handina 6 months takabva kuita redo boundary rezi St. James Mission, because my records angari kuita sei handizvo. Yes, takaita redo maboundaries eSt. James Mission. Why? Because zviri kuitika mapapers edu ka ndekuti mapapers aka kuno kuzasi kuso kwese kuno kwakarejeswa under Mutasa South. Saka mamaps eland yese dzamunosangana nadzo kuno dzese dziri kupi inozendai motori kwa Mutasa kwa Mutare. Musaka maona kwa Mutare makuzendai ku Mutasa North kana ya Mutasa North ya Nyanga. So it's either you find your documents kunyanga kana kuti kupi kwa Mutare. Ndiko kune ma original chi maps ema missions esa. So issue iripo ndekuti one, let's have that chi map iyoyo inofanira kunga iri kuMutasa Rural District Council iriko, because hainga hamungaiti map imimi Mutasa Rural District Council isina map iyoyo. Izvo zvimai takabva kuti aichiya nemapostori apa chikwira majaha pakuya maboundary akasiyana nemaboundary ari pamap. And some of these boundaries izvozvo izvi dzakuitwa renegotiate nelocal leadership, because mamwe acho haachaenderani nenguva. Handizvo mukaona yakapiwa mapostori mai manja iboundary rekuita sei, rekuti community inge iri part of chi. Pane zvinhu zvakaita makomo, pane chikomo chimwe chiripo chakaiswa beacon pamusoro wekuzi mapostori nechi handiti rikabviswa beacon pamusoro pegomo rikadzikiswa pai rikadzikiswa pasi kuti zvienderane nenguva. Asi kuti izvozvo zviitwe panofanira kunga paine the proper documentation iri kudiwa kuti inge iri chi iripo, poitwa maadjustments kana paine need yekuita chi maadjustments.
kana pasina need yekuita ma-adjustments inosiyiwa yakadii yakadaro. Then issue yangu panapa ndeyekuti kana matoone title deed kana yakabuda and because according to this paper you only made an application for title deed ndizvo here. Changamire ndinofunga pamwe madocuments asina kukwanawo asi ndinodaira kuti madocuments ese amuri kutaura nezvawo aripo tinogona kuita urongwa hwekuti auye. Akamona zvandikubvunza according to this ichi chiri kutaura zvesho kuti munhu vakaita zvese zvechi deed riripo but ndiri kuti now 854 hectares dziri kutaurwa idzi handiti ndo dzoda kuendwa pachi paground handiti dzotaurwa kuti dziri kutangira papi apa dzichiperera chii apa. Then kana yadaro manje handiti nyaya yotanga takuchitanga kudii manje kuona kuti ari illegal ndeupi because tokasa wakati kuti mwe munhu ari illegal ka iye asiri chii handiti tasvaina kuti mufundisi tikawana chii yes map iyoyo handiti ndiyo inotichitaure manje nevanhu ava handiti because according kune maitira yamukuita panapa ka ndekutaura kuti aya according to this letter my illegal chi settlers yes they become illegal settlers zveshuwa kana zvaoneka kuti wakasetliwa within your area of chi jurisdiction because kana wakatogara muarea yenyu kuti wagare panofanira paine authority or consent yechechi handizvo but ndiri kuti nini I think we need to establish my boundary. Maybe yodi handizvo mufundisi. Mazvita Changamire. Yes. Tinogashira kuti tinoda kuuya nemadocuments ari kutaura zvichaizvo chaizvo. Aya haana kukwana. Tunoita urongwa hwekuti auye. Asi mukatarisa munzvimbo yeNyakatsapa mune vanhu vanotogaramo vanotozikanwa kunzi vanhu vemuNyakatsapa. Konseni yedu yatakanyanya kuunza mukatarisa pamazita aripo akauya haasi mazita evanhu vazhinji wagara vari wagara muNyakatsapa wana wekudidzo takati maintain settlements arrangements atinoita tichitaurirana nevagari vedu. Konseni yatinayo huru ndeyevanhu vamwe vari kuita zvekutengeserwa manzvimbo muNyakatsapa vamwe vachiita zvekupiwa process yekuti kana vanhu vachipiwa nzvimbo muNyakatsapa iitwe iripo. Asi kune vamwe vari kuita zvekutengeserwa vokuti unotoshaziva kuti abva kupiwa vamwe vacho kwavabvunza vanogona kutokutaurira kuti vakapiwa sei zvakafamba sei asi tiri kuti mapirwo acho avari kuitwa hatifunga kuti ndiwo ndosaka takafunga kuti tikauya kuno Changamire munogona kutibatsira. Right, no izvo hazvinetsiba why ndikutaura kudaro chandikuti hachinetsi ndechekuti I know as a church senge Methodist I know kuti mune board of trustees mune vanoto department remissions mune chii zvakawanda zvinoita take care of zvinhu zvakasiyana siyana mumission zvokuti kana ine application for land ndotozva kuti pane committee kwanotoita application committee iyoyo yoapprova kuti munhu ngaite sei ngaapiwe asi kuti ndoziva futi kuti kune maconditions ariko futi kuchechiko kuti munhu kana aita application kuti azopiwe anofanira kunge isaidha ari chii nengo yemethodist kusvika a certain level ende yowari hombe ndeyekuti vanhu vacho vazaramo wese mahedhen kana kuti vanopinda Johani Maridza ngoma vari kuridza ngoma mumission which is against church doctrine. Ndo church doctrine. In addition to that Changamire imwe wari yedu ndeyekuti magariro acho avari kuita
planning yedu yatanga takaronga iri kukanganisika pamwe pacho pabig plan yedu panogona kunge pachidaiswa kana kuti agricultural college according to long term plans yedu but pari kutogariswa vanhu ndo zvimwe zviri kunyanya kuti kuchiita wari tagara nevanhu vamwe vasisitori nhengo dzechechi yedu kudhara vasina mbobvira vaburiswa. No, ini ndikuti hapana problem. Let's assist each other kuti nyaya iite sei ipere. Handiti kana church iriyo waridzi weland, let it be known nemapapers and everyone azive kuti land ndechi totedzera zvinizvo. Asi kusinawo yechechi regaiwo masabhuku aitewo zvaanodini zvaanoita ikoko nevanhu wani. Wow, munozwa izvo ndikutaura right. Then chimwe chidipo futi ka gonze and look at this ka 31 ka ndikatoona ndangopa hangu munhu 1 hectare. We are talking of more than 30 hectares dzakaokupaiwa nevanhu ava, and dzaokupaiwa nevanhu ava dzakaokupaiwa haphazard. Akangona pane yacho dzakaokupaiwa haphazard, hazvina order. Saka pakushaya order ndo zvakunoaffecta church, because church ine long term plan yekuti apa tira kudai apa tira kudai paunoda kutoita zvaunoda kuita po hapaenda kudzimikwa munhu handizvo. Saka ndosani kuti ipapa ngatibatsirane. Can you avail those documents to this court? Handiti then tamaona tochiona kuti how can we assist vanhu varimo kare nechurch, how can we assist each other kuti tigarisane zvakadii zvakanaka. It's not only an issue yekuti ndepangu, but it's also an issue of thinking about the other people warichi kuti kana tasvika pekuti ndezvechurch munhu wese ana panofanira kutaura kuti this thing ndechechurch. Saka nechurch how do we coexist nechurch handiti tochiita map a way forward yekuti apa kumana takudai. Asi for now wari kuisa vanhu ngazvimire. Vanhasi hakuna munhu ari kupinda ipapo because kwandiri kuona kwazishano zvinosvika kuchasvika pekuti kana mapapers approva kuti zvinhu ndezvechechi, chechi inenge yane maruramiro ekutora eviction order yekubvisa one. But tikuti isusu chechi hatifani kuzosvika ikoko because tiri vanhu vari kugara mukati mewanhu. Taakuita sit down again nechurch nevanhu warimo kuti taakuita sei kuenda kumberi so that kusaite chaos handizvo. Ende ndikuzwa hangu vamwe vanhu vacho maindividuals imimi muri mukatutu, stop the habit yekutengesa land. Stop the habit yekuti ukangoona land pasina munhu wakutofunga kuisa mari muhomwe. Stop it. Titese I'm surprised bana Richard Mandu ndoku ndiwe Richard Mandu ke ndiri mambo wangu. How can you be an illegal settler yes as Mandu ari yesabuku mambo wangu pamsore mambo ini chandinoda kudzosa nyaya yemashure ka pamsore yekudzosera yemashure. Inini chandinoziva inini ndechekuti pakauya chechi yakauya 1926 yakauya kuina Changamire ndofunga Chakanyuka. 1927 akuina Changamire Kadzima. 1927 vachibva vauya Panyakatsapa vauya Panyakatsapa wakati isi toda zvekurima toda kuisa chikoro ndo mauriro wakaita Panyakatsapa. Asi mambo anga aripo akataura kuti aiwa nzvimbo yamaakuenda iyi ine muzvare arimo ndi Gwara-makumbo ainzi Chakanyanya. Saka Gwara-makumbo waya auya chechi yakadzokera kune mambo akabva ataura wechechi kuti aiwa this land ndehanzvadzi yangu. Saka inini chandingagona kuita ndechekuti ndikubatsiridzei muone kugarisana na Gwara-makumbo. Saka chechi yachipiwa nzvimbo yaizi United Methodist Church yanga isingazi Nyakatsapa. Zita kuti Nyakatsapa wakazotopiwa na mambo wanga wariko na Gwara-makumbo.
yauya chechi iyi yakapihwa muganho wayo waiguma nenyaya Chihumva River Goramakumbo ariko akauya missionary akauya ndi Hatzel akauya 1899 pakazouya Coffin akauya muna 1926 saka zvadaro kudaro vanhu wagarisa handitika muroziva kuti mamissionary akauya akatakura gidi kumusana zvekuti mazekuru edu anga asina that power. No, it's like I don't want to go into those details colonialism nechi okay, sorry babo ivo papo ngatipasiye ndosaka ndati nini handiti church kana yakapiwa handizvo kana yakapiwa yakapiwa we cannot go against that kutanga zvichinja ichi izvozvi handizvo asi tiri kuti kana church yakapiwa handitika let's coexist togona kugarisana church nechi neyevanhu asi mukugarisana kwedu handizvo ngatichigari tichiziva kuti tiri muno asi ngema it's important ndokuti tikwanisa kugarisa zvakanaka ini ndoziva munhu wamutora naye Garamakumbo mukunda ngukudzi itsunge muzvare ndinotonza muzvare izvozvo kutotonga imo chechi imomo ndoda kutouya imomo ndoda kutounza Garamakumbo wacho mukundani mukukudzi because zviripo tozviziva munhu ese anozviziva that's why ndikuti wane nyaya yakochi existence kuti hazvirevi kuti Garamakumbo akauya chechi yakudzingwa aiyo chechi itoripo hakuna kwairudi kwairi kuenda chechi hakuna saka zvatakuita isusu is to protect church handizvo kune vamwe vanozoda kuuya vachiabusawo aiyo hatibvumiri izvozvo we cannot allow the church to be abused or to be bullied no we will not allow that because vanhu vakaita maagreements ekuti church itomupiwe land iyo wese wakafa hapasina pana we are all arguing about something that we don't even know we are not part of pazvakaitwa when those agreements were made hatatizipo tese saka chiripo is to protect agreements dzakaitwa in our favor at that time aikamuza ndwara ndosaka ndikuti nini nditoshamisika kuti Mhandu Richard John Mhandu ndenomwe futi anganayi azipanganayi ndosaka nditoshamisika kuti wana Mhandu nhasi uno maakuti ndimi zvichoni kazvemupi zveumo mama illegal settlers kana kuti nyaya iripo mazita enyu auya apa kuti pamwe ndimi muri kutengesa rendi yacho hamusi mere muri kutengesa rendi yacho pamwe zita rako wanyarwa vakuti uzotaura uzi sela kauti Rio Estate Agent wabva wanyarwa wobva zvikati momuti illegal settler. Yes. Inini hangu ndinonzi Paul Mhandu. Ndiri kufara zvikuru kupinda mukati medare renyu. Inini chandinoziva chekutanga hongu mataura kuti muri madocuments achaprove authenticity. Handioni sekuti pane office iri more authentic than Mutasa office. According to the constitution nemimeri yakaita nyika, Mutasa Nyakatsapa is a village iri munyika menyu mambo Mutasa. Zviri mumarecords atina izvozvo nekuti zvitupa zvedu according kwa registrar general's office zviri kutaura Nyakatsapa is not a farm but is a village. Madocuments amuri kurakidzwa chese cheZimbabwe chiri authentic chine seal kanonzi coat of arms. Map iyi inenge yakabva kwa surveyor general's office inenge ine chidhindo zviriwo documented. Saka vanhu ava vari kuita basa rekutaipa mapepa avanoti malisa vanotora sekuti ndo zvavo akataipiwa paodhimutare akatonzi dated this day at odhimutare. Odhimutare akambobvira aita central registry office. Saka vanhu ava vari kushanda nemapepa asina nesiru. Birth certificate rangu inini rine coat of arms, driver's license ine coat of arms, mutero chacho wezinara unoiswa pamotikari une that seal inorakidza kuti this document is truly Zimbabwean and it's recognized. Chitupa changu chitorine seal coat of arms iri apa kana musingaizivi iri apa ndiri kurakidzei iyi changamiro wangu. Sorry.
ndosaka ndapfugama sorry saka nyaya ndandichitaura inini nyaya ndandichitaura inini ndeyekuti pakatouya chechi semataurwa zvaitwa zvanzi gatise politics. Chandiri kuramba ndechoti Nyakatsapa is not a farm pamazwiro angu inini, nekuti chechi yakatouya muine vanhu kare Nyakatsapa ikapuhwa payakapuhwa kuti iite zvei business rayo rekunamatira. Vanoclaima kuti ifama awa activity vanoita mufami mundei yekubreeda maChristians, ende vanhu vari kutaura narrative pairi kunobhendera nyaya iyi ndeyekuti muNyakatsapa munyika yegwara makumbomo mune vanhu vari kunopinda imomo zvakafanana Ishe nemaunga. Haana jurisdiction over Nyakatsapa. 1. Number 2, he is the man who is feeding the church in a wrong narrative. Achiwasimbisa nekuwanyepera, achisa masignature nekukreata mamwe masabhuku munyika muna sabhuku kudhara. Chinzo uyu kumda kumubvunza kuti Nyakatsapa makapinda gore ripi haarizivi. Vana sekuru wedu vakanga vagara vari muNyakatsapa for more than 2 centuries ago. Kwakushambiswa kuti mukaona executive committee yawo iyi muna Mafunda, muna Kanyati, muna Chinzi, muna Dozva. All these people are aliens. Vanhu vakatongouya tikavagashira muNyakatsapa. Vakunotora nhoroondo irutaurwa ndiIshe Beni Maunga achida kuedza kufushira warara gwara makumbo iyi. Nemepo yacho delimitation yekuti gwara makumbo acho anotonga kubva papi achiperera papi tinozviziva. Saka isusu tiri kutorwadziwa kuti vanhu chechi yakauya ari vanhu varimo, vana baba vedu vasikuru varimo, vakuti tiri matenants. Word tenant rinorewei. Ende vafundisi mukada kuvabvunza kuti mauya rungano vanganga makauya nyaya ichangamira yakatombotongwa zvakarei paina mambo waBisha Mutasa. Chechi iri kuda kuevicta mai Mutape nemhuri yake pamwe naNyambayo Hosea ane futi zita riripo pamwe. Yakatora advantage yekushandisa masere enyamudeza, masere atenga purazi raBheri nepurazi raGireya. Vakangouya mapurisa ari kuenforsa eviction order iyoyo. Chechi iyi paine executive yanga iripo ikabhadhara mapurisa iwawo mari kwakuchinongedza kuti nhingi ngaabude. Ende munhu anga ari targeted kunyanya papo ndebaba wangu inini vachiti Pauro ada kudzosa chinyakare ndo vaifambira nyaya kuti ndauda mai wangu inini chakanyanya ari kuuya kwaMutasa kwamambo vachibva vafurirana vakati zvagwara makumbo izvo tikanga zvabudirira ndikoti hatisina simba. Saka nyaya yangu pairi ndepekuti vanhu ava vari kudependa on wrong information because they are feeding on wrong narrative. Ari kuwapa nhoroondo Chinzi anotaura chipi pamusoro peNyakatsapa, Dozva anotaura chipi pamusoro peNyakatsapa, Beni nemaunga anotaura chipi pamusoro peNyakatsapa. Ane dare reushe vakantonga kudowe uko. Nhasi uri kugadzira masabhuku munyika yasabhuku nyamhandu, nyika yegwara makumbo. Munhu ari kuita izvozvizvi titori nenyaya yekuti tikamendera kuZakiu Beni nemaunga uyu he is a fraudster because pamwe mudare unonzi taura chokwadi. Tinotenda nyaya pandiri kutaura ndeyekuti pakunotora kwaari kuita munhu ari kutanga kunonyepa kuti ndiri muNyakatsapa akawanza masabhuku kuitira kuti aite sekuti munhu anei ndiIshe ane masabhuku akawanda anotonga. Kwakuda unotsikirira tsungo yamukukudzi anova tete wenyu. Ndatenda hangu. No, it's okay. All right. Hatisadi kuenda kwatiri kuenda. Ngatimirirepo pa. Matondi pa homework yakawanda. And I'm going to work on that. Anyway, ngatite zvatataura isusu handi. Can you avail those documents to me? Anditika. Then kana ma documents auya, we start from G. Start from there. Teach a way forward to know how can we can assist each other. And I know my personal rasha anenga ariko, but ati dwell on those. Tinoti dile ne issue iripo ngatiwe ne documentation yakakwana, then to not from there how do you go forward. Yes, and because as of now kuti nyasotinga azviiti because one in chazosumuka ndega. I will personally come there. I want to see these illegal settlers mawakagara and how they are settled. And kuti wakagara rini, we need to know all those things. And kuti warugadzika ndiani, we need to know those things. And tochiziva kuti chechi authority yayo inotangira papi ichiperera papi, masimba echechi ari papi, ane pane ichi neichi, asi ichi haina simba
ichi church, let's look at all those things. Tite come out ne one thing chinoita sei chinotoda magarisane zvakadii zvakanaka, because issue yekunza kukoti handi kuuya kuti vanhu vakaniba, asi kuuya kukoti kuti vanhu vadini wakwanise mafungiro akwanise kudii kubuda. Kana abuda totora zviri positive uku neuku tozvibatanidza, then tobuda nechinhu one chekuti tese tiende kupi, tiende kumberi. Because the solution is not in taking land mission. And your solution. And the solution again is not in chasing people away. And the solution is which is the best way, chasing or retaining or what to this public up to way forward. But Isuzu Chatrula, we want the mission to grow, but we also want the common people to be sheltered. And how are we going to get those people sheltered? That's where the issue is. And there is an element of illegality. Wakapinda zviri illegal. And let's look at that. How illegal is this? Zvinogadzirika here kana zvigadziriki. Kana zvisingagadziriki nekontinue, then it becomes criminal. Kana zvaita criminal, takuzviisa kwazvinofanira kuita sei? Kwazvinoiswa. Asi kana ari magariro ewanhu zvinofanira kupera, tofanira kuzvipedza papi? Pano. Tobva pano taita sei? Tawirirana kuti takuita sei? One way hayo chakamira. Yes. Nandoda kuti wo zvangu mamiri akaita zvinhu akusoti kwenda kuti asi isitangopinda iti Nyakatsapa United Methodist Church ine varidzi wayo ine conference sezvakaita ana Arnold. Isusu handiso tinobva tatoenda kutotonga, asi tinobatsira vafundisi varimo nechikoro chirimo zvotinenge takamira kuti tipiwe maduties ekuti tarisai 1 hour totinenge takatarisa. Sandu chamsika nyaya yakutarwa hatina nemhosva yatinayo. Takangomirira ndosaka ndati kuisheka mukabatanidza yekuchechi nekunyika munong'ora. Andizo saka kana toita zvekunyika ishaisai zvichi kana toita zvekuchechi ngatiite zvichi. Ndosaka ndati apa imirai uku, because handidi kuti muponzwe. I want you to remain as clean as you are. Muri kupi kuchechi kuti mukamira pamberi pechechi wanhu wati chairman wadini wasumuka. Ekonoti panozi chairman wanoti ndosaka ndati garai kunze konkwambo, itai basa renyu muri kupi uko, regai ava. Because imimi you are not directly under a mission because your position is compromised. How is it compromised? Traditionally you report to me. And so asikata kuna Mwari you report to the reverend. So now please I need please reverend. So it becomes a problem. You said they only go to one party from those two. Yes. Saka tiriba tuta chechi ya Mwari nyangwe ndoenda kuchivuti. Asa I don't want to mix chi. Kona nda kupinda mangike nehari yangu neputo yangu anoti mambo wako penga. Saka tikuchechi ndoita zvechi. Zvekuno ndoita zvepi. Anyway baba. Mazvita Changamire. Isusu konzeni yedu huru chaiyo haisi tombori yekudzinga vanhu ba. Vanhu takagara nawo urongwa hwekuti vamwe vanotoda kugara mufamu wange warimo hutoripo. Mumashuromo pakatomboitwa kuti wari kuda kugara mufamu wagara warimo kudhara warida kuregulariza wachigara mufamu zvatinowirirana kuti tiri kugara tese. Itai maapplication enyu. Vamwe wakaita wakapiwa, vamwe wakati hatitoda kuita nzvimbo yefamu haisi yechechi. Asi panandoda kungotaura ndepekuti tine mhuri dzatinotoziva, like mhuri dzamuri kubvunza Mureve ekwamhandu imhuri yatinotoziva munhoroondo yeNyakatsapa. Hatigoni kutaura Nyakatsapa mhandu isipo. Saka hatina pfungwa dzekukana nemhuri dzedu idzi, tinotodzirespekta kunyanya madzisekuru avo wakatotitira basa rakanaka muchechi. Nhamo yataita Changamire, kana mukatarisa mazita ari papo mukaona paine zita rine munhu ari mugari wemo arisi kutaura kuti legal settler ba.
mazita atakaunza kunoku mazita ewanhu wari kuganga wachigara ndobva watoti tiri mumisheni tinoita zvatinoda taakugara apa ndo zvatanga tiri kukumbira chaita kuti tinyanyouya kwamuri Changamire. Tatoziva kuti tikauya kwamuri nyaya yedu inogadziriswa kuti tigarisane zvakanaka tichiteera zvinhu zvinoita kuti mumission farm medu muve neorder, wagari wedu warimo wachifara kuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka, chechiwo chifambisa basa rayo zvakanaka. Pfungwa yekugarisana Changamire yamataura tiri kuifarira zvikuru. Mazvita henyu no pakanaka reverend, tiri tese chaizvo ngatitsvage nzira next pamukuya apa next year inonzi tumboya unyakatsapa tati musowani 20 by then ndiye ndatosvika kudara, ndiye ndatiuya apa handisi kutuma ba, ndiri kuuya because zvina Mwari mukati, ndosaka ndiri kuuya. Saka anyway ngatisangane musowani musi wa20 ndichauya pakanaka. Andi next